So guys, one kunywa usuku takapera mari yose hatisina mari yechikafu. Saka takutongocheka hedu chigubhu chebega sauce tu zviwane kudyika. Magari nafuta apera kadeti. Ngushingirira. Iwe, pepe turaseka wanda. Wow, nhamo inodzisa zvakawanda unoziva. Sha, papeje sha, taingorasa kazvinizvi. One. Wow. Oh my gosh. Oh wow. Guys, nhamo inodzisa zvakawanda. Now tato-realize kuti tinogara tichingoti chigubhu chikangoti fuku. Tonzoti hamusina chiri kubuda. Tobva tatorasha kuroko. But now look. Imagine, apa isusu tinotambira mwedzi unouya uyo. Wangu. Sajira siyana. Hatongomama shamwari nenhamo yedu todiko. Ndozvinoita kutamba. Tuzvibega sosenge tozowanda darika yako. Serious? Saka ndipo. Sajira iwe uje chingwa chomagara. Chekuni. Chingwa cheni. Ichocho. Motogadzira chini. Kwasara ndichi. Ya, motangogadzira mvura yamboboila ndika. Mvura yamboboila asandika. Mogadzira yangu. Ukwaza ndiko kutsva. All right.